Regai titende Mwari nekuda kwenyasha dzawo kuti tinzwe kutaura kwawo muupenyu hwedu. Ndiremekedzwa vese ungatambokwazisana. Regai ndiremekedzwa vese zvikuru sei varidzi vemutambo watinawo nhasi. The bandas Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. God bless you. Amen. Regai titende varanda vaMwari vese vari pakati pedu. When I was a baby, I was paridza like an adult. It's so confusing. Thank you so much, woman of God. Thank you so much for blessing us. Amen. 2 Kings chapter 13, verse 20. 2 Kings chapter 13, verse 20. 2 Kings chapter 13. Verse 20, and the Bible reads, Elisha died, and they buried him. And the bands of the Moabites invaded the land in the coming of the year. And it came to pass, as they were burying a man, that behold, they spied a band of men, that they cast the man into the grave of Elisha. And when the man was let down, he touched the bones of Elisha. Yeah. He revived, stood up on his feet. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Statement that I would say, when the man was laid down, he touched the bones of Elisha. He was laid down. Vakaenda kundomuviga but havachaita burial, vakuita ukukanda wekuregedza. The miracle was not in the burial, but the miracle is connected to the laid down. When the man was laid down, there are times yekuti audi kuti vanhu vakurasi. That's why you are missing what God is about to do in your life. Why? Because it is the letting down, kukandwa kwakaita kumuregedza. Ndo kwakaita kuti andoguma mapfupa ya Elisha. Burial aifanirwa kuiswa muguva rake. So this one is no longer burial, it's the letting. Why? Vaona hondo iri kuuya, so they want to run for their lives. Saka vakangoti regai tingokanda paguva riri pedyo. So they letting down, kukanda kwavo muguva risiri rake. This man akasangana nemiracle. So there are times you prayed unto the Lord for something good to come into your life. And the surprise and the people are letting you down. Okay. But not all things work out together for good, those that love the Lord. So there are times involve when people let you down. In the name of kuti kana vanhu vakuti let down ndinofanira kudzokera kuprayer noti Mwari itai vanhu vamire neni, Mwari itai vanhu vamire neni. Ndakadiscover kuti vakasamira neni asi imi Mwari mukaramba muineni, they will be surprised. Nekuda kwekuti vakamira neni imi Mwari musingade kuti vamire neni, vanomira neni wrong areas. Uruma idai akavigwa dai pasina miracle. Miracle iri pakuti they let you down. Hey. So zanzi vaenda kunoviga munhu ndokubva vaona hondo ichiuya. Hondo inouya kuzouraya. But itepi yehondo yakauya kuzomutsa chaachakatofa. My God. Murume anga akatofa. Zvekuti hondo yaiuya anga asina problem nayo, he was already dead. But akamutswa. Zvekuti paanopiwa bike achipa testimony muchechi anotanga kufarira hondo. You know, there are some people vanotaura kunaka kwaMwari matimes vanofungidzira kuti azviite nguva ino maomero akaita zvinhu. Ndani mukurukura nehama yangu vachidudza kuti pamatimes eCovid vaimbotengesa mamask amene along the way pavatiratidza kuti takaita mari panguva iyoyo. Zvondofunga ndo vanhu vakarwadziwa nekupera kwayo. Let's be real on that. So kupera kwayo hakuna kuvaitirawo zvakanaka. Why? Because mari yavo yanga iri muCovid time. Kune vamwe chiri chirwere riri dambudziko vana chinamata kuti ngazvipere, kuna akanzwa kuti muCovid takasimuka. So pane nguva yekuti Mwari vari kuda kuita kana kuti vari kutoita zvinhu muupenyu hwako
But you don't want to society they're letting down our lead. You always think to Kamira Newe is signing to Namari. Because no matter when you marry or target by Sus. Eh, Genesis 13, Abraham and Lot Parker separated from Abraham. Bible not married Sarah and Abraham. Kuti chero kwa unuda ukatarisa, as far as you can see, I can give you, including nekwa yenu wakatarisa kwa kare na Lot kuna Sarah achipiwa na mwari. Fungwa yangu kajinji yaiva kuti vanhu vanofanirwa kumira neni all the times. Kushikanda zoona the God of Joseph anokonzera kuti vemumhuri vekumba yekwake vanhu vekuti uya timude mufamily medu ngabve pano ngatitomboita wokutengesa. Then destiny yake inomanifesta through hatred. So most of the times kazhinji patinonamata tichema kuti Mwari nditirewo nyasha. Nyasha dzakatotanga kuitika but ndiwo wakatodzimisa. Ufunge Mwari havatadzi kutiitira zvavanoda kutiitira, asi tinogona kuvatadzisa kutiitira zvavanoda kutiitira. Isu nekuda kuti our understanding munhu anofunga ramangwana, Mwari anoziva ramangwana. So kune vanhu vasina kukunakira mune ramangwana, but nokuti hauzvizive ndo vaunokeepa close. My God. Because letting down inoita sekunge warejectwa naMwari but you warejectwa nevanhu. Ndaitaura nedzimwe hama kuchechi kwatopinda ndikati vanhu vakabuda muchechi hatina problem, asi Mwari wacho akabudawo. Ndovatevera. Asi vakabuda zvavo vakatisiya tiina Mwari, vanozonzwa matestimony kuti kwamakabva kuyi kune zviri kuitika. So sometimes the challenge ndeyekuti hatidi hondo. Ndo mindset yemunhu wese hatidi maproblems, hatidi hondo. But ndakadiscover kuti maproblems ane zvimwe zvinhu zvaakatakura. Murume uyu haigona kubenefita this miracle yekumuka dai anga asina kubvira atanga kufawo. Yeti paatofa vanhu vatochema vakabata maoko, but ane second lease of life iri kuuya nekuda kwe-let down. Proper burial was not good for him. Imwe problem yawinayo ndeyekuti une vanhu vanokufarira, vanhu vanokufevha, vanokuda. Saka usiri kuenda kwaunofanirwa kuenda. Kusvika vanhu ivava vapiwa mweya wokusakugamuchira. Unozva kuti Kenani haiendeki kana Faro asina kuoma moyo. Why? Because munenge in a good place but isiri yenyu. Havagari muEgypt but vakagara zvakanaka muEgypt, pfungwa yekuKenani inoita diki. That's why uchiona kuti bhuku raExodus zvichireva kuti kubuda rinongotanga nemaproblems. Kuti pese pane plani yaMwari chakanaka pane maproblems are attached to it. Hey, my God. Zakaria haana kutenderwa kutaura, muromo wakavharwa. That was a problem. But check the favor iri kuuya, mwana waaribereka anonzi voice, but achiberekwa nababa vasina voice. He was a voiceless father, but chaari kubereka chinoti ini ndiri izwi rinochema murenje. So John is the voice, but the father is voiceless. Saka vaiona Zakaria vaiona problem, vasingaone chiri kugadzirwa naMwari from that problem. My God. Rekanzoke kumashure ndinemwe murume anonzi Jacob. Jacob akakumbira mutumwa akati handikusiyi kusvika mandiropafadza. To be honest, zvakaitika ipapo akaudzwa hake kuti you are blessed but anga arohwa. Haana kuti handikusiyi kusvika mandirova, handikusiyi kusvika mandiropafadza. But the blessing yanga ine chekuita nekukuvadza. Imagine Bible not akatobva ipapo achitadza kufamba. Paari kuenda kumhuri yake, mhuri inogona kubvunza kuti chii chaitika, oti ndakomborerwa. You know, you cannot associate problem neblessing. But Mwari vanenge vanogona kuvanza blessing muproblem. Kuti kusataura kwaZakaria, Mwari vane chavari kutaura. Zakaria haachashandira Mwari nokuti as a pastor ukatorerwa voice pulpit upiwe. Basa rako ndere kuminister uchitaura. Saka Zakaria, I'm sure for 9 months kusvika pamberi paJohn haana kubviramira papulpit, haana kushandira Mwari. But hazvina kutadzisa Mwari kushanda naZakaria kuti vabudise chavari kuda. So there are times that you are a reject to the church, but God is working something through you.
church kwandaipinda ndaenda kustreet takuita street preaching. Vakataiwa zvite kutumire papulpiti yedu unoziva una kuzodai una qualify zvakati. I was a reject to the church. But God was working something through me in the streets. Murume uyu wafa ndokubva aenda kundovigwa. Guva rake raitovako. Burial iri proper. Ndekuti vanhu vanonyatsoisa munhu muguva kwete kuita let down kwete kukanda wonyatsofushira kana maflowers kuiswa uye haana maflowers but akaraiza. Usati nevanhu vekuti haucelebrate zvakanyanya nevanhu but God will make you rise anyway. Hauna maflowers hawambopiwa kana promise kana zvimwe zvinhu zvakanaka. But Mwari unoita chinhu chekuti kana wakuudza vanhu pawasvitswa naMwari usina kana ka background kemaflowers nekupururudzirwa nekugamuchirwa so people begin to doubt you. Why? Because tineva tinotarisira kune vamwe vaona vakaberekwa vari matwins zvavo zvanzi mumwe ndokubva asungirwa mucheka paruoko kumumaka is a first born but hati kuno mumwe akazongereka naabuda asina atag. There are people vasina matags nemapromises but Mwari unogona kuvapa nyasha dzebreakthrough dzekuti vanhu vanoshama kuti munhu abuda sei wabuda sei. Pane pamwe paunokuburitswa nenyasha dzaMwari yeti kune vamwe vanga vaenda ahead of you vakawana matags vakacelebratewa. My God. Ndopanofarira the God of Leah. Leah haadiwe na Jacob. Aiwa aidiwa mumwe wake. Rachel ndiye aidiwa kwete Leah. But iri yekutanga kurorwa pakatanga kurorwa asingadiwe. Even Jacob akatokomborera kuLabani kuti mandipa munhu asirire kukomplaina akusikurambani. Ndopatakangodawo ipapa. Utana kunokomplaina ake but munhu mumbani kari muzva. Uchatoona kukawandirwa nyashara munhu ari munhu wangokomplaina arege but munongofa mezi munongochema kusi. Iye andika chimwe chibhati mabhatiwa emakore achifamba nemabhatiwa. Kuna Mwari waLeah wekuti zvinotooneka kunzi haudiwe. But uchangopedzisira watangira wacho ari kudiwa nekuti kune dzimwe nyasha. Miracle iri kuitwa pano iri kuitwa munhu asiri kuvigwa but ari kuitwa let down. Asiri kuitirwa zviri normal zvinogamuchirika. The letting down yake ndo yanga iri a way to the miracle. Sanzi vanouya kuzoviga vakaona hondo ichiuya. Amen. Ndoko watu pana patinofa. Pavari kutiza neupenyu hwavo. Gamba vari kutotiza kuti upenyu hwumwe huite. Ndofunga pavakamukanda vakatanga kumhanya vachidzokera but vakanosvikira nemunhu wanga wachinokanda. Ndofunga kwakaita problem kumaraini. Osa vanhu kana vachibvunza kuti vapedza nezvako vakutokurasa. Wozoona uri mugotsi mavo uri kudzokera unawo. Osa kune vanhu vakakusiya kwavakakusiya. But one thing I know about this God, mu let down iyoyo your miracle ichaita kuti musangane kwawasingafungidziri kuti ungasvika. The let down was the miracle, not the burial. Barakanzoke mishana kumashure murume uyu ane guva rikuita munana uyu murume akafa aiti prophet Elisha. Elisha died, Bible rangu, he died and he was buried. Hapana pandanzwa pakavhurwa guva rake. Pandakunzwa kuti guva rake rakashama. Hakuna vakaenda kundofukura guva kuti rine munana. Nekuda kwekuti pese pane chaMwari kune vanhu vane tsika yekuchifushira. But Mwari wacho hashande pane nguva yekuti nyasha dzinongoita kuti mukana wacho uvhurike. Hapana pakataurwa naElisha kuti vakomana minana anointing ichiripo musadifushira pane nyaya inoda kudemonstrata. Itsika yevanhu yekuti nyangwe zodzo uinaro vane tsika yekungovhara chipo chako nekuchidzimbirira so. But handinoziva kudenga kuna Mwari pasina anoklema kuti pakavhurwa nani. Ndakanzwa testimony inobva pane chakavharwa. I'm a living testimony yevanhu vakatsimbirira chaMwari chiri mandiri vakati pulpit pachitwenda hutsike apa huite chakati huite chakati. Vakazongonzwa kustreet, vakazonzwa paTV, vakazonzwa musocial media kuti there is a preacher preaching the gospel there. Vakashama kuti akagadzikwa nanakaiswa apa but kudenga kuna Mwari wekuti pasina anofukunura kuti chipo chishande.
the grave was open. By who? Maybe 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 erosion. Okay. Kuti kwaiti kukanaya mvura yoyeredza ivhu, kukaita mhepo yoendesa izvi. Kune mhepo yedenga. Kune blessing yekudenga. Yekuti pasina auya neshavho kuzovhura kuti munana uyu, nokuti vanhu kuona vatokuviga vati tapedza. Hakuna news dzinosumuka kubva kumakuva kwakaviga vanhu. Nokuti veikoko vakanzi rest in peace. Vane information yavakapiwa kuti sano kana takusiyai kuno kumunhu ngaazorora. But Elisha aiswa muguva ane chimwe chichiri maari. Kune vanhu vari gifted, vari talented, but vasina maplatforms. Nokuti anofanirwa kuvapa maplatforms ari jealous. Imagine mapastor vaenda kunoviga muno munhu avigwa ndokwaIsraeri. Bhodhi vhingi yaitwa panhamo paparidzwa. Vapenyu havana munana sechituna. Saka obvious vanogara vakafushirawo. Nokuti mbiri ichafamba haisi yekulocation. Mbiri ichafamba ndeyekuti chakafa chaita basa kudarika bishop. Ndakaona Mwari ashanda nevanhu vasina matitles. Neimwe nguva kune muprofita angamboita nharo. Mwari ndokubva vatindira dhongi kuona, kwete profeti kuona. Akagara padhongi rakatanga kuona. Kwete kuona chete, Mwari akaripa power of speech. But unozva munhu kana ane title ane nharo akatanga kurova chiri kuona iye asingaoni. Nekuda kwekuti aita the prophet panapa. But gamba Mwari akushanda nemadhongi aunenge wakatsimbirira wakagarira. Mwari ndo anopa chipo nenyasha zvokuti panenge paakurohwa message naBishop Dong. And the prophet is no message. Osa dai Mwari atiwanira nyasha zvikuru sei sine matitles. Nekuti takatsimbirira vanhu vasina matitle, but vari kuoneswa zvinhu naMwari concerning church, vari kuoneswa mavisions naMwari concerning destiny nyangwe yenyika. But we really believe and trust in titles more than the grace. Kumbakuva kuri kuitika munana. But munhu uyu atobva kunoitwa bhodhi vhingi chechi pakatoparidzwa service ikaitwa. Asi kuna akafa anga akafusirwa. He was buried. But maari muchina anointing negrace. I decree and I declare. Chese chakaiswa naMwari mauri kana vanhu vakakunyima mukana. May the grace of God open a door for you. Iye Mwari ngaachivhura mukana weupenyu hwako. Zvisina vanhu vanokurongera. But iye Mwari pachake ngaatendere mukana kuti uwanikwe. My God. Thank you, Jesus. Hapana pandanzwa kuti kune vanhu vakauya vakataiwa munhu ane anointing movhurai guva mune chasara chiri mari. Vanhu vanoviga zvinhu zvine potential. Vanhu vane tsika yekuti pavakaona kuti pane potential vanogara vavhara. Nyangwe tisina kunzwa akavhura guva iri zvanzi rara rakashama. Pane zvinofanirwa kungoitwa naMwari. Mwari ngaakuitire zvaanofanirwa kuita vanhu kana varamba. Kana matsima akasatipa mvura tinombonwai padombo. Pane pari kungoda uri munana waJehovha chete. Vanhu ngavarambe nemaplatform nezvinhu zvavo, but kusimuka kwako kuriko. Nekuda kwekuti zodzo rakaiswa mauri nderaJehovha. Mwari chake anochimirira kusvika chaita basa. This man has got a proper burial. Kana nokuti vanhu vakungoita basa rawamhanya pane hondo yavaona. Saka vangodzana kuti ngatimbomukanda ititise. Thank God kuti pavakamukanda havana kumukanda muguva ravanga vacherera mumwoyo. They were close to the grave nemunana wake. Kureva kuti timing yaJehovha ndoida manje. Pavakangoona hondo ichiuya vanga vari close to the old grave, not the new one. Alright. Because dai vakamuona vasvika paguva rake ranga racherwa vaingomukanda wotiza. Because ari supposed kuguma mabhonzo aElisha. Murume wekuti agone kubenefita munanda
anofanirwa kufanana nechinomupa blessing, nokuti Elisha akatofawo. Saka uyu kutamutswa kubva kwavakafa anotanga afa. So there are times kuti uri kutadza kushandwa neshoko raMwari kuti uve munhu anogona kurisivha chinodiwa naMwari. Kamera ndifamba apa nditsanangure zvinhu izvi. Shoko rinokushanda ndo rinokushandira. Mwari zvaunoda kuti vakuitire vanotogona ende vanotorevesa nyasha nesimba racho vanazvo. But kune zvavanofanirwa kuita through you, not for you. There are things that God must do for you, and there are things that God must also do through you. So zvanoita for you, it's easy. He is God, he can do it. But zvanoita through you says it's really easy. The wind must change you. Kuti when the right person anoitika naye zvinhu zvaanofanira kunge achiita. Kuti mumuke kana makanwa gore Elisha, munofanira kunge matokufawo. Kuti kune area dzinofanirwa kufa kuti mumwe munhu kuitika. Kune area dzaunofanirwa kuva munhu akatofa muarea idzodzo. As long uri active, zvimwe zvinhu hazviitike. Mwari vaida kupa Adam a suitable partner, mubatsiri akafanira. Bible notes that God caused Adam to fall into a deep sleep. Adam haana kurara nekuti anga ane hope. Adam akarariswa. God caused. Kurati what the word of God causes you to do. Zvinokonzera Mwari kuita something through you. Panoti God caused Adam to sleep. Unogona kuti panoti God. Is not kuti God nekuti word is the same. In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. So God and the Word later interchange. So panoti God caused Adam. Unogona kuti the Word caused Adam to fall. So what the Word causes you to do, rinoita kuti zvimwe zvinhu zviitwe naMwari through you. Mubatsiri waAdamu ari muna Adamu. Saka Mwari haagoni kupa Adamu mubatsiri. Mwari vanogona kushanda naAdamu kuti abatsirike. Suitable helper if babu yaAdamu ndoinodiwa naMwari. Saka Mwari pavakatsvaga mubatsiri wokupa Adamu, chakaita kuti vamushaye inyaya yekuti hazvisi mukategori yezvinofanirwa kuitirwa Adamu. Zviri mukategori yezvinofanirwa kuitwa naMwari through Adamu. Saka zvizhinji zvakamira zviri pending, haisi nyaya yekuti Mwari havagone kukuitira. Zviri mukategori yezvavanofanirwa kuita through you kana kuti newe. Kune zvakanaka Mwari zvavanofanirwa kukuitira, but zviri muklasi mukategori yezvinhu zvavafanirwa kuita newe through you. Unto us a child is born, unto us a son is given. So the son ari given ndiJesu, but Jesu wacho anofanirwa kuberekwa nemunhu. Zvoda kuti Mwari vakatipa Jesu, Maria haana kutipa Jesu, akatisvitsa chatiri kupiwa naMwari. Because he was already there. In the beginning he was there, and the word became flesh and dwelt among us. Saka Maria haana kutipa Jesu, Maria akatisvitsa chatakapiwa naMwari. Son is given. He is given by God, but he is also born by men. Saka Mwari kana achida kutotipa Jesu anotsvaga munhu wokushanda naye kuti tigone kupiwa kuti tigone kutambidzwa zvinhu zvedu through process yemunhu. So God can do things for you, but zvimwe zvaunochemera kuti Mwari itai zvavasiri kuita zviri muklasi yezvinhu zvavanoita newe. Hai Bible yanishandisa Mwari vakashayiwa mubatsiri, vakashaya mubatsiri wokupa kuna Adamu. Sei ari kushayika? Inyaya yekuti haawanikwe muna Mwari bedzi kuti ape munhu. Anotowanikwa mumunhu wacho asina munhu kuti apiwe munhu. So tine zvatinonamatira ngataure maklasi zvimwe zvinhu ari kushoma. Bible kunamitise zvinoti kumbira unopiwa. Unoti kune zvinhu zvokuti kana ukazvitsvaga sei hauzviwani zvine vamwe vanhu. Nezvokutongokumbira. Ibhaibheri rinodzidzisa kukumbira. Kumbira unopiwa imwe level. Tsvaka unowana imwe level. Kune zvaunofanirwa kutsvaga nokuti zvitoriko samu hazvina vanhu, unotsvagawo zvimwana wega. Kogoita zvine vanhu zvekuti kana ukatsvaga sei yatomwe level kuti zvinotokumbirwa kune vanazvo. Statement rekuti gogodza unozarurirwa kureva kuti kune vanhu vane nyasha mune imwe area.
but vakatoloka zvekuti they demand your humility. Kunoka picture yekuti don't break, respect those who are inside. And the knock pachari is skill. Nokuti kune imwe knock inoita kuti vanhu vawedzere kukiya nefear. Kune knock yekuti ikaitika padhomo unoshedzera kuti kaparara. So zvimwe zvinhu zvaunoda mulife Mwari akazvipa vamwe vanhu zvekuti you must knock. Zvimwe zvinhu vana zvomumaoko you must ask from them. So zvatinonamata nekuchema kuti Mwari ndiitire zvimwe asi mulevel yezvinhu zvaanokuitira, zvimwe zviri mulevel yezvinhu zvaanoita newe kuti zviitike. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Ukanamata chaizvo hawawane kusvika waroora. Zvinokombitwa neprocess iri human kuti zvibatike zvakabva kuna Mwari. Kune zvakaiswa mumasystems emaprocess kana emaprinciples zvisiri mulevel yemiracle, zviri muklasi. Anozati munhu wese ari muno makuna akasikwa naMwari, akasikwa mazita avarimo Adam naEva. Maybe kana uchinzi Adam maybe ndiyo, but umu mune two ndovakasikwa chete. He created them, two of them. The rest is creation, in reproduction. Kune vanhu vakatodanana vakaroora nokauya. Wakatobva kuna Mwari badai pasina vanhu ivavo yakusatouya. Kuti kune vanhu vanokunotatisa vamwe vanhu kuuya pano. Uye Mwari asati vauya. There are things zvinotoda iwe to be involved. So kuti uve involved, that's why we preach and also we teach. Why? Because punish zvinowanikwa wapinda mulevel yefasting, giving, worship, dimensions anoita kubreaka. I've got a friend anotamba bhora so anogona chaizvo but training haarovi. Shuka one day I got a revelation concerning that kana achigona bhora dingorovhozo kuenda unotamba, ndakadiscover kuti ane talent yekutamba bhora. Training haisi kutsvaga talent, kugadzirisa nyama yake nemamuscles kuti the best yetalent imanifest. Why? Because akava lazy, akasava munhu anopractice nekutraina, talent yake haimanifest fully 100%. Because pane panoda kumhanya, pane panoda endurance, pane panoda discipline. Saka uchaona kuti munhu anogona kunge ari talented. Talent is from God. Discipline is decision. My God. So uchaona kuti muupenyu wako wakasangana nevanhu vanogona zvimwe zvinhu vasina kwawakaenda. Talent is not enough. Ukaleka discipline. Vane zvavanotoudzwa vatambi vebhora, usanwe doro, usasute fodya. Hazvinoti zvinomutorera zvipo, hazvitori. Ukatonwa doro chipo chebhora chete, hatitambike chete. Why? Because nyama yako haisisina discipline to carry that kind of sport. So munhu ane nyaya isakona panoparidzirwa munhu. Ukanzwa kuti chinhasira varova ukachirova inini, kuti ndinotorova vanhu. Hatiparidziri ngirozisu kana. Kuparidzirwa munhu kuti achinje, kwete kuti Mwari achinje. Kuti munhu achinje nokuti zvimwe zvinoda kuitwa naMwari through iwewe hazviitwe netype yauri. Mwana wangu ndinomuda ari good one. Akane mari dzawo dzakandifadza kwazvo. Ndakamutengera yogurt, ndakamutengera macream donuts. Hazvinoti ndo mari yanga iri muhomwe, ndo zera rake, vete rake. So palipo pekuti Mwari muhukuru hwawo havaite zvakakura newe, kwete kuti vakakumaka, ndo zera rako. Saka munhu achifanirwa kukura muna Mwari, we must grow in the things of God. Zvimwe zvinoitwa nelevel of maturity. Level of love, ndaiti zangu street ndikati Mwari anotida zvakafanana. Munhu bati uri kunyepa sei upenyu hwedu hwakasiyana. Ndikati uri right, anotida zvakafanana. Sei takasiyana? Ati mude zvakafanana. Okay. Level yelove yemunhu yatinoita give back no issue. Ini ndaifunza kuti unomboya kuchechi wonamata, wozi Mwari anonzwa munamato ubva kupa answer. Ndikazodiscover kuti ichokwadi Mwari anonzwa munamato. Asi
anopindura munamati. And I'll explain the difference. If I was to breakthrough for understanding a prayer. Yes. God hears prayer, that's true. But he answers the one prayer. And I'll give you a scripture. Matthew 6 verse 6 says, when you pray, the God who sees what you do will reward you. Reward is connected to what he sees, not he hears. If I understand prayer, it right prayer. You know, draw attention, Yamari. Quite a reward, attention. Kuna mai wakafirwa ni mwana Bible not mwana achika kunoirwa wakasangana na Yesu pa Gabriel 9. Yesu ndokuvaenda kuna mai akati mai nyararai. After that instruction ndokunomutsa mwana. Chaifana ukuita is kungomutsa mwana mai vanonyarara vega. But Yesu anenge antanga ne process iri opposite. Antanga nekuti nyarara ichi chitunha chiripo. Yeti zvinongonyararidza munhu kungomutsa mukomana zvoita automatic. But that one order yake say aenda kuna mai. Mai paonekwa vachichema crying ya draw attention. Attention yako kupiwa instruction. Instruction yako kuitwa miracle. Yes. Oh my God. In that attention is connected to the miracle. After attention, prayer attracts the attention of God. But what attracts the reward and the answer is what you do. The God who sees what you do will reward you. Hey. Saka wakaipa hapo vise kutusaidie prayer, because you can even pray. Usina uto spirit ya mali nekuda kuzvuzvaoma, you can just pray. Prayer ipushwe nezvinhu zvakawanda zvinhu zvikangomba kubasa utofugama. Umakanetsa utongofugama. Prayer haina kana principle kana matichings kuti this way to pray, this way zvakadzvanya unoona mataweka. But to answer for reward now, kune chekuita newacho ari kuita prayer. Bible rangu rinosvika parinoti those who plant in tears. Vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro. Who plant not tears in tears. So during the time of crying, the planting is still there. So tears are not seeds. It's situation. So Maria responded to the situation. I don't respond to the situation. So Parino Shumirwa now is not to change God. God is the same yesterday, today, and forever. At parents, kana kunamata kuti Mwari right. Ari right nguva dzese. God is good all the time. Amen. Anenyaya is the person praying to God. Okay. Murumo ichaita kuti agone kumutswa paakandwa mugwara Elisha atanga afanana nechinomumutsa. Zvese zvakafa. Sachakafa pachaguma chakafa chine zodzo. So nyari haise kungoguma uyo akatofawo paaguma uko. So unogona kuwa contact the anointing, but usina something chinoconnecta kuti zvikushandire. So one of Judas aifamba naJesu muzita raJesu ainzi life. Ausanobodzwa I'm the way, the truth and the life. Judas aifamba nalife ndokubva aluza life. Committed suicide. He lost life achifamba nalife. Mahari mashaikwa chakafanana na life. Jesu annguwa anotaura kuti wakaipa akauya kwandiri akashaiwa chake mandiri. Kurati atanga ambosecha kuti harisiti muredu iri. Munhu ari kuti the devil is a liar but haanyepewi munhu. Anotosecha zvake. So sometimes sautona kuti munhu haana dhimoni but zvinhu hazvifambi. Chari kuita chichi bozva namatira so hatisi kubodona but life yakadona. Pamwe pacho haisina kuti you are possessed. Une zvake. Those are not spirit of contact. So then a remote radio, I shut the gate. Put is no fun and remote gate, put shut the gate. Put is no fun and a radio, the remote radio, shut my remote is my remote and for Russia. And the remote I need Ethiopia by losing a panic at distance and a carry for following no smooth Bono. So what type of Mupata I said to one more and go smooth a poor father. Why was Chapter Chinimauri no point of contact? They would have no point of problem. So don't Mauri Asha.
You are who collect a Ashan if poverty. Was on a spindrana. But I was on the piece of book of a sign of Matua and Nak, Rosa and Maria. Someone was on the Ashan that's like prayer prosperity. Any prosperity I will go wash. Satana pizza full of me ash. Diraka Nagare pizza mare, but I won't go. Pakayaga things so I don't put up this. Saka poverty, I is giving our wheat on it. We wash. Saka Satana put out what to go see to wash out, giving light. Panic the fun will be changed one. Momo. Oh, yes. One day I had a challenge with my wife in the kind of preacher no sometimes. I had a challenge with my wife. So I said I had prayer beside bed. Maybe prayer I never had him but the English is what is what I don't do. Hey, God, come on, I think I can't do but I can't do it. Let's give you that you can. So that's why it's also happens a prayer and I got it here. Maricho Wadolo Kanganura, but you got up in order to Taura. What's the one name better than Mari? Hey, what does the name better man? What all of Namar is a pair, but you need to settle things down. Hey, don't go on one day, but you know when the moon match, and I need to money out of the side. She's a good person, but only short temper. As you know, I just don't matter. This is family. I pray for you. You know, matter only the power. I was about marriage. My families are different. I have connected to where we are connected to back. But if my Asha Zani is not easy, I want to ask you. So sometimes we joke about it. What do you do? I never got one of us. You are so on a marriage and 20 years. But a Buran Zoman is down. This is I'm researching you and shutting your mouth. And the children. Mari, I will back see you where do you see better than a bit. But not to wake out your salvation. Your salvation, you are going to wake carrying Jesus. Why are we working it out? Goodness is not involved. You need to work things out. Yeah. Okay. My I will back see where do they know any type in back city. Or someone's home and you are in Namu, but I bet city. You now a way you put it when you come back to Namu. But I just have come back to Namu wash. How about it? I'm to that Namu. Hey, that's a problem, but we don't back to the match. I don't want to find back to the series. Not what that's how you mistake. But it's no problem. But see, but it's a funny way. I'm not funny one of them, but that's the character of a person, not the issue I know. And it doesn't go not demand I put on battery, but the character I can type you watch battery, go to the fun of battery. Oh, yes. Mwalimu anakukuta sana watu mnani dapo zibanda mfano wao gadzirisiwa but ya gadzirisiki ane naro so chinenge chaka mushando wapa usikuyo vochema kuti mwari ndibatsire pa situation yangu mwari ndishande situation yangu igadzirike ndokuti rudo rwamwari nenyasha dzadze kuti zviitike dziripo but the type of a person Jacob vari kuti handidi kuti muende musina kundiropafadza denga rakaita research ndobva rarowa munhu saka anoroverwei haasi kuti mundirowe hati mundiropafadza arikuroverwei and the area yaakarowa that a sign of the research was correct sanzi akarowa chiuno why for 7 years aishanda kwalabhana akadzikosara ruda mari kukanzi munhu ndobva ashanda dzimwe 7 kukanzi mari haufadza dzimwe ende rezotsana waka vanogona kuita makore akawanda hapana mari inobatika area ida kugadziriswa
wakumburirwa iyagowa right pakaija dzanofana kumorowa zvinhu zvitingoita imwe blessing inofana kuya mulife mako iproblem inofana kuitika samunhu mikana inogona kuuya but hausati wane mind yekumanage unotoabhusa maopportunities. The first drought in the Bible, haina ina devil, ine chekuita the type of a person. Genesis 2 verse 5, inoti kudii. And the Lord did not cause rain to fall because there was no man to till the ground. Not no man, but the men who can till the ground. Yet munhu anga atosikwa kare. Genesis 1, 26, 27. He created them, male and female. He blessed them. A blessed man. He was a spirit man. Saka parikuti nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. Mwari ndokubva vaita form man from dust. A human being anorima ivhu. Zvora kuti drought iri kukonzerwa nokuti hakuna munhu anogona kumanage the plan. What was the plan? Garden. Pakashayikwa gardener. The garden will turn into a jungle. Chinoita kuti apa pane garden rakanaka pana garden boy. Akangorora mabasa 3 months kasango ikaka akaite. Munorumwa nenyoka. But right now garden. So the ability to manage sometimes don't know a blockage. Chika munhu akura akuziva kumanage zviripo. Kumba ndikateka reservoir ndikacheka nzara. Ndinoiviga ndise pachena munhu wese ane nzara kana mwana kangu ane nzara futi. Handidi kuti kacheke. Akagone kumanage machekero. Kana kana kuti cheka chiri chigomwe. Kuri chinhu chakanaka chandakaunza mumba chine type yandozoti hachina kunaka kwavari pachakanaka kutype yangu. Mufunge mhiripiri inonaka kuvanhu vakuru kuvana vadiki inovava. Zera remunhu rinogona kucreate test. Hauna kundezwa. Mhiripiri nekuvava kuise kuye isu tikatoishaya hatirwi mushe. Why tasvika palevel yekuti inoita kuti ndinakirwe. But munhu akaisa parurimi apa mvura ndinotonwira kuti zviri kuita. So zera remunhu but sometimes unoona controller matest buds chete. Zvimwe zvinhu zvakanaka kuna umwana zvina kunaka. Nekuda kwezera ravari. Bhuku raEzra rinoti pakavakwa foundation yetemberi hanzi vanhu vakuru vakachema vadiki vakafara. Level of knowledge iri muvanhu. Zvinofadza munhu mukuru hazvifadzi mwana mudiki. Saini yekuti wakura une zvimwe zvinhu zvisingakunakidzi but zvaipo kunakidza. Ukaona kuti kunakidza zvinhu zvekudhara hausi mukura. Une zvinhu zvaunozodzera kuti gara kwedu ndozvataita mazuva anokara. Okay. Saka kana Bible rinoti murume achasiya baba namai oenda kumudzimai wake. Men. They are going to live. Men. So marriage is meant for men, not for boys. But no one to only boys. Character-wise. Age, they are men. So katorora manje pane zvinotooneka. Pane kuti atengere mhuri hufu anotoenda kubhora nemari yehufu. No boys it. Boti murakerera katomira panzo. Ndandika unonoka sei? Anotakura yehufu iyo. Isikaitaidza kodi kana mwari kumbaka muri bozi. Iye wacho kana asina kukura kodi karidzwa pasi anotodaira ari bedroom. Madam ndotinda timu rangu. Mukakororwa nemukomana. Iri meant for men. Age ine zvinhu zvainoclassify yega. Saka kuna vanhu vakamhanya mune muridzi wemunda Matthew 13. So kuti hamuna kudyara here wheat yakanaka kumunda good seed. Takuona kwane mashavi kana kuti maweeds. Chakaita kuti atiregai zvikurirane. Pane chakatangira chimwe kudyarwa. Maweeds akadyarwa usiku. Muridzi wemunda angadyara masikati. Time difference. Inoita kuti my interest ave different. Okay. Pane type yechikafu chinoenderana nezera rako. Tikakuona uri kumazepi nemaswiti wakachena musoro naro waramba kukura. Une zvinhu zvaunofanira kutengera vana kwete kuti iwewo nevana makwiki.
kuita neword rakati let down. A lot of us nevanhu vakatidhamba, vakatirijecta, vakatisiya. Ukafunza kuti maybe ndopfungwa yaMwari. Saka kutochema. Do you know what Isaac, Ishmael, vana vaAbraham, but Ishmael namai vake Hagar vakadzingwa baba paAbraham. Mwari vakati kuti Abraham mwana achibva papa Ishmael naHagar, Mwari vakati I also make Ishmael into a nation. But vari vanhu vari kudzingwa pamba. Iyo yekutanzi chero kwauri Mwari anokukomborera, it's half truth. Hada kuti inema, it's half truth. Was deep call it that to deep. What's the complete truth? Chero kwauri Mwari paanoda kuti anokukomborera. That's why Mwari anokukomborera kwese kwese. Aiti kuna Abraham ivaiko. Uyende kwandichakuratidza and I'll make you great. Koiko kumakutadza sei? Alright, chero kwauri Mwari kwaanoda kunaka, but isina kukunakira. Tisakuraya vana vakawanda. Mawise men ati kwaberekwa mambo. But nokuti aziva kuti mambo wacho ndeupi, ari kuuraya vese vaberekwa muri mutani yeumwe mambo ivasiri madzimambo. Kuti vari kufira title vasiri the right people. Madhimoni anopedza kurova nokushamisa kuti hausi bishop wanonzi bishop. Unoona ndinonzi rabishop. Saka unozokubvira tichitaurwa mwana wesangano. Bishop kwawo. Wada title kusina the mantle or the calling of the covering. John the Baptist was the greatest among all, but he died a painful way. He lost his head. Say, anga marriage. Instead, the voice that prepares the way for the Lord. I don't want to correct people, but I want marriage. Your calling, you are the voice that prepares the way for the Lord. It's what I was to say to Mwari. Kutotadza kuita zvawakazosaita ugowaita. Nokuti hatibatsire Mwari, we are co-workers with God. We don't work for God. We work with Him according to the calling in the grace. So kana bhasikoro rine mavhiri tuka, vhiri rine connection nechain riri kumashure, but rekumberi harina kana connection, but haudariki. Inoramba riri kumashure nechain yaro nemaconnections ese wati. Kungoziva right position. I Mwari atiwanira nyasha. Let down. I say let down ya Mwari. Sometimes you let down. It only favor ya Mwari. Okay. Do you know what kune vanhu vari successful life? Kwete nokuti vakagona zvinhu zvakawanda zvekuita. Vakadadirwa vakaita shungu. Kudadirwa kunogona kuva something chinotokuita push. Vanhu kuti vakacrossa Red Sea, it was not easy, although Mwari akatendera Moses to part the sea. See the devil zvakasiyana. Okay. Kana iri see the walls amene kwaanosvika imvura mamawalls aro kupinda pakati pemunanayo, it was not easy. So the only way kuti vabenefited this miracle, Mwari akamutsa vaIjipita vakatanga kutenda. So vaiti vakacheuka vona kuti akomana akagota kungoenda because unobayiwa nezvinokuuya. That's why chona pane coincidence yekuti vaIjipita vamuri kuona maone zvakare yeti kumberi kwavo kune Red Sea. Saka vaingei kuti tisaone zvakare push factor for you to enjoy the blessing and the miracle. Problem yako wakada kudiwa ne munhu wese, kuti kudiwa ne vanofanirwa kubuda. Ene nekudiwa ne in proper time. Do you know Joseph ari mujeni aida kubuda? No matter the time. Akatoudza murume waara pamirira hope kuti utaurire mambo ndiri muno handina mhosva. Bible rinoti 2 years down the line ndo pakazorangarirwa nemurume wemambo varota. Joseph aida kubuda even mambo asina kurota. Angani pain, aingoda ngova free and useless. Yeti Mwari design kuti ave free and useful. Unofanira kubuda kana mambo varota, kwete kubuda nokuti zvarwadza. Because in timing yaJehovah. And pangoda ndipe kuti Joseph nyango aiva mujeri, the Lord was with him. Don't type of Mwari anonetsa kuparidza. Wokuudza munhu akaburoka, the Lord is with you. Also there are times you did not type your Mwari on one side. What you can only problem on Mwari. Thank God for Zachariah. Akaramba chungo safer. Usafunza kuti zviri easy kuti uri pastor usina mwana, uri pa church, nawe isangano vane vana.
vanotaura vanhu ko vanhu chechi inopindwa nevanhu vauzire mapasi anonyewa une musi wakatombotaura kuti chechi dzedu idzi mabhishopu edai wakati kuriitwa zvakati wedu hakuna wedu haoni unosvika palevel yekuti mapa redc ndopaunoti kudhara kuti haana grama but tacross bosi paredc panoshanda tsvimbo kuti grama musi ana zvinhu zvanokutaura anongodai timu rakutoita tikasvika chisuwe grama sinongodhikira todhikira munonyura my dimensions anointing negrace mwari haakupe mutungamiri asine chekuita neanointing nezvekuita nelife yako never aite mistake iyoyo. Okay. Saka uchiona pese panoatakwa munhu waMwari haasiri ari kuatakwa pari kuatakwa inimi your level of faith and trust in him kuti musabenefit the anointing he carries. Iwe unofungidzira here kuti mapere neshumba zvainga David? Nditarise ichi zvakanaka. Mapere neshumba zvainga makwai. But ukaona David achiuraya vaigona kukenya vari pasaida kuti ona akamakwa shumba dzimusiye muchinda yeti shumba dzinotoinga imimi makwai hadzikuinga David uyu kuona nemavanga anotongira iwe. Sometimes attack your men of God haisi attack your men of God because munhu waMwari manje trick inoita Mwari. Elisha nzara yarova vanhu vasingadi kupa mufundisi chikafu mwari wako kuti inogara mubango kwete kulokesheni usakweti vanhu vanga vapera kana kulokesheni kwetiwa nevanhu ukaona mwari kuti mufundisi garai kubango vanhu havachada but mwari achikuda munhu wake ende munhu ari kubango ikoko aidya zvinowanikwa kumaraini chingwa nenyama makungu abheke chingwa abike nyama kunati kune vanhu vairoverwa maindirect mwari akakutumira gunguo unobhuruka usingaite giving but unongoshamba kuti handiite mari nda unongochirwa nerimwe gunguo rausiri kuona novhesi adaona kuti mwari ane zvishiri na unonyaya zvishiri Elisha profeta ane zvishiri zvavo kana ane nzara taura nezvishiri zvinounza chikafu asi tiyakona ya kuti that language tonyazozinzwa akati zvishiri zvake. So vanhu vasina interest but mwari ane interest nemunhu wake. Vanhu vaMwari vari dangerous pakudaro. I'm not moved vanhu vakatisiya maybe ilevel yematurity nekuona zvaitwa naMwari neni murwendo rada kufamba nguva diki iyoyo vanhu vanogona kukusiya but iye kana achiri kukuda vakakusiya vakakukomberedza vanoshamisika ari kudya sei tisingamufiti Mwari une ruoko rwake rusina kupfupika zvekuti Mary achibereka Jesu hakuna venoko vakamupa present iye nhungu yekungonzi ndeyamweya inoyatira hatred more than support kana unongati uchapiwa nemweya zvipo zvacho mweya saizi yako tudze zvemweya tanamata nguva revhisi une nhungu yemweya iwewe taona pauchabereka kuti mweya unounza zvinhu ende mweya wakatounza zvinhu they were directed by a star unoti Mwari wacho mweya muchena aitoita zvinhu malocals havana kupa chinhu kana one zvipo zvakabva from far. Mwari nemunhu wake vanhu nemunhu waMwari makategorizi akasiyana. Vanhu vanogona kuboikana nemunhu waMwari but Mwari kana achiri kuda munhu wake munotoshamisika mutombobvunza asi pana ari kuenda neresera achikuitira zvakati hapana mese makatomuita kuti musiyei but hamuna kuzoshedza Mwari kumeeting yenyu kusiya munhu iyeye. This man akaraswa, he was let down, he was down, akakandwa muguva achikono kuguma mapfupa yaElisha, he came back to life. Chiri kumutsa chakafa enda mapfupa aya ari kumutsa mchinda achangokandwa akatadza kuita sei favor kuna Elisha muridzi wazvo. Ndopa ndakadiscover kuti kune imwe anointing isinei nesu ine chekuita neni. Saka unogona kundijaja kuti akatobhuroka uyo haana chinhu. Vakuru nyasha dzimwe dzacho hadzisi dzaElisha kuti amuke ndedzaElisha kuti amutse.
tena unaona kuchacha dai na mwade zvake zvitoitawo dai zvake imagine Zakaria nekutaura achataura anoba chikokuenyana sokuti muri kuitadzira Mwari kamumakono manje Mwari anozvifumura izvi usati 9 months dzakagara sikataure kwakanaka maybe vanhu vatanga kuwana surprise Elizabeth anga kupusha ende vamwe vakatoudzana kuti haisi yake usataure so apeni zvaakuitika nobody sometimes challenge inenge yakatakura ka blessing but pfungwa yedu ndeyekuda kubuda muchallenge yeti kune imwe blessing iri attached to the same challenge saka mubvunzo ndokuti unokandwa rini. Oh yes. I've got this story yakaitika kumazoe kwataigara. Kune mumwe mwana akafirwa namai vake ndokubva auya pamai pataigara ndokubva augara namai nemunin'ina wamai. So amai ava maidini vakaoneka utsinye mushana vakati kuvana vavo vasikana amuchamuka muchitsvaira chivanze nekuita juti itai kuti uyo aite form of punishment. Musikana imuka kuma5 tsvaira chivanze vana vepapo vakarara kuma5 ikoko. There was a guy aidrive a truck wainonotora magonyeti kuseni kurengi panorenga magonyeti truck truck aipfuura nepamba ipapo kuma5 ndokubva aonana nemusikana uyu kuma5 uyo ari paapartment yake relationship yarongwa naMwari vanhu kuma5 vakazochata nekuma8 avasati munhu akatororwa vakachata kagemuka kuma5 kureva kuti amai apa vanoti vana vangu musamuke vanotobudisa vana muchidhiri kuti munozoonekwa makawanda ndati one aonekwe panzira. Kune imwe dumping yakaprograma favor. Oh yes. Shoko parinoti all things work out together for good. Rinotoreva all including nezviri negative. Kana vanhu vakakuvengaidza Mwari wako namata Mwari wako. Oh yes. Ruvengo irworwo Mwari anoshanda narwo. Bvunza Jefta akadzingwa pamba. Jefta akaitwa reject but pane pavanozomutevera nokuti Mwari vakaisa a quality of a leader muna Jefta isingaonekwe kuvanhu vasiri rejected. Problem yako ndiyekuya papunkt uchichema nedambudziko Mwari dambudziko rangu imbochemera presence yake mudambudziko iroro uone kuti hakuna chakanaka chinobuda here. Preach it. Rejection ndaiona ichishandira vamwe vanhu. Oh yes. Yeah. Imwe blessing yako iri let down mukusiiwa mukusagamuchirwa mukusafarirwa imomo ramba uchinamata Mwari. Basa kwandakadzingwa kampani yacho ichiriko ndinomboendapo ende muchinda akandidzinga wacho akanyaka akagadzira dzotangodzingwa so saka ndadzoka pesa funga kuti da revenge here or something anoworried pandinodzokera but ndikuenda nemindset yekuti mutenda kuti vakuruka dai ndisina kubva pani woti ndakapaka apa daisipa ndakanyatsoona kuti munhu anonzwa Mwari dai vasina kundidzinga ipapo dai ndisine umwe wangu ikoko ndaitorida basa ndakadzingwa but kudzingwa kuda kucelebrata zingaiti because hapana ndega pandaifunga kuti pane calling yaMwari ndokuti pambacho Mwari vanotaura but unoita nharo comfort zone kusvika Mwari vanoita chitumbu chaElisha chipwe mvura kuti agone kubva ipapo because hapabviki kana pachine mvura. Handizive ari muprogram inenge yandiri kushumira yekuti pane karejection kakusagamuchirwa kakusafarirwa so zvimwe zvinhu zvakanaka zvine push factor yekuti they will let you down but God will raise you. They will let you down but God will bring a miracle your way. Murume akasimudzwa nenyasha neanointing blessing yake yanga iri muguva kwete kumarai kuarea usingatarisirwe anything ndokwava kune miracle iri hidden. Rejection imwe nzira inoshandwa nayo naMwari kuti usangane neumwe munana usingawanikwe mukubatwa zvakanaka. Mukubatwa zvakanaka mune attack irimo dzimwe nguva but nokuda kwekuti the devil is so cunning pamwe pacho hauvengwe unodiwa kuti zvako zvisaite zvakanaka. All right.
Hey, chiri more dangerous kakusuvengwa ilove. Bunza Jesus, I told you not Judas, get behind, do what you want, my friend, in time. Why? Because Judas anuvengwa, but anuvisa picture a kiss. But Jesus battles what I am a kiss and I say we do a but the person is to interpret a kiss is a love. She can never get a baby not to kiss back of Quaramu, Panofamu. Oh, when I come together, she's no one I ever kiss. I kill you, I miss you. She got us on. Do you know the papa? Pamchat, you may kiss the bride. The Bible will kiss you. Papa, you may kick. And then I don't know, Papa, you may kiss, not you may kick. But you go away to Chitara, I love you so much. We don't go to accommodate that. You may kill the bride. I know right, Panano Mira Niwaka Kuenga. Was a Camila Niwaka Kuenga, Mira Una, you don't support. Jamba will feel one among rejection, let down was the key to the miracle. But Anukan was saying, Kanasna Wondo Yawana. So this is this Wondo, we are because of the devil. Okay. Daddy, watch out, Nakira Timangoa. Lendo